Riti yadzimirwa pasina here tauya nazvo kuti kutenda zvekupera kutenda hona Thomas kutenda hona haleluya kutaurirwa uimba asi kutarira kutenda kunoya nokuona ichokwadi izvozvo hanzi vachadzidziswa naMwari zvinonzi vanouya kwandiri zvinondii muri kunditevera. I'm the angel of Africa. Only Ernest Paul Mavuramasha, Ernest of Africa. Hallelujah. Ari Ernest anoshinga Ernest kushingaka. Handiti ndatsungirira ndikauya ndachembera rekuzorora. Asi zvese izvo ndazvikangana ndikashinga ndikauya zvino hecho chirati. Haleluya. Zvine zvichida kuti zviite izvozvo ndo zvandinoya nazvo kuti mugotenda pana chakubisa mudhaafrika napo muri kutonhererwa pasina